Gogo makadii? Ndiri pangu makadini. Aiwa, tinotenda. Tanzwa kuti zvidhoma zvanetsa. Zvakamira sei? Nyaya yacho yakatanga sei zvidhoma iyi? Zvakaitika ngezvekuti gore rapera munguva yezhizha ndakangonzwa nhongo vachitaura kunze ndakarara pamba pandinogara. Vanhu vanga vachitaura ava kwazoedza kwakwechipfunha-pfunha, kwazoedza tikabuda panze tichide kuedza kutarisa kuti vanhu vaimbotaura ava vanga vachidini, vakagara papi, hatina kukwanisa kupaona. Then wabva wazouya futi umwe musi, wabva wauya wachitaura wari panze, asi zvainyanya kuti pawindo rega rega ngekunze panapa pakagare zvinhu zviri kureketa zviri ipopo. Saka ipopapo usiku ihwohwo takabva tazoti tikati zviro zvanyanya izvi zviri kundouya pano. Taitoti mabhinya ndokufunga kwedu sokuti kwachigodora ngekwemabhinya zvei. Tikati mabhinya kwabva ndakamuka ndikafamba kuuye mudhaining kubve mubhedroom mwandanga ndakarara, kwabva ndamira padhuze nefiriji kudai kuhwanda ndiyo kuti ndisaoneka sekuti malaitsi anga akabaka. Kwabva ndakuchichimira kudai ndichizwa, ndobva ndachizozwa ndizwa nhaya ari kutaura, asi pakazobude izwi rakazodaidzirwa kuti mukabata kachembere kacho ikoko munhu akadzipa. Ndobva ndikati anhu ava, ndikati tanga wabata mai ako shamwari, ndiwo runditambudza uchiuya pano manhere ega ega ndizwe kureketa kweanhu pano paruwanzi, anhu ako uri kuuya uchindioni. Ndichifunga kuti vanhu, asi ndakaona kuti zvinonga zvanga zvichine anhu aide kuedze kuite zvekundigarire kude kudini, kundibate kuuraya. Asi kuti ngekuti dhoo rangu ranga mwana wangu wakatosiya ati mama, mazano zviro zviri kuitika zviri kuwanda, sungai dhoo renyu ngecheni mukati, mworora mwozokiya ngekiyi, mworora futi pamusoro mobva makiya mwakarare muno mukati. Aiwa, tinotenda mai. Zvichakadaro imi makaziva sei kuti zvidhoma havasi vanhu? Zvakazoitikazve izvi zvakorera zvezvi ndakaende kozwazve akachizouya zvazaa zvidhoma, izvi zvazaa zvidhoma chaizvo. Kwakuchichigare kuti pawindo apa zvichigara zvichichi kunga kundiri umbai yese romuramama akarara iro bese nekuvharanda kwaitozikwawo futi kureketawo zviriyo zvakagarawo futi. Zvidhoma izvi zvinotaura sei gogo? Zvinotaura sei kuti muzozwa kuti ichi chava chidhoma chakutaura ichi? Uye pamuri zvanga zvakagara pawindo zvakakurindai kamuri yese kana kuti imba yese, mamuchizviona sei? Zvakaitika ngezvekuti zvaramba zvichidaroka pezvaindinesi zvichifamba kufamba kwezvaita. Ndakataurawo nomumwe mudzimai akati sisi amufanirwi kugara nezviro zvakadaro zvoba musikazivi kuti chii chiri kumboitika. Chimbotsvagaiwo pemunoenda pemunobvunzira pane mweya kana pachianhu anobvunzire yoni. Kwabva ndasvika kwawo chichiendawo pandakaenda, mukomana wangu ngewechibhostori chiya chenguo tsvuku akati mama, ndiri kuona handizombotaura naye kuti ndinoone chakadai kana kudini, ende hatondizi. Wakabva ataura mama, ndiri kuona mwauya pano, nyaya iri kumunetsa ngeyezviro zviri kufambe pamba penyu usiku. Ndikati honde, ndikati zvimbori zvinyiko? Zvikazi mwakatumirwa zvidhoma ngehama dzemurume wenyu, vari kuti vari kude mari. Iyozve mukati gare gare muchazozwa kuti zvichauya zvichitaura, ari kude mari yemwakasiyirwai, ndo yavari kuda. Okay, imi mune mari yamakasiyirwawo here mama? Baba akanga ari musoja ku1 Infantry Battalion kuHwange, ndo kwaiseenzera. Saka kuzoregera kwakaite basa anga akurwara kwacho futi kwakusikazwisisiki. Akazondotorwa futi ngehama dzavo idzodzo akaendwa nawo kubhotostoro akati inini sokuti anga asikachamwi doro, anga akupinde cheche yana mwazha yemadheresi. Ndio cheche tatakupinda tamboti timboona kuti zvinodini.
ivopo ndo paakabva ti zvikazi iwo akati ndiri kutombokwirawo magorosa ndimbotsvakawo dhiringi rangu rinotonhorera ndimbomwa. Aiwa, tinotenda. Regai tidzoke kunyaya yezvidhoma iyi. Ndinoromba kuti baba vakashayika. Nyaya yezvidhoma mati muri mumba manga muchiona kuti pawindo nekudhoo kune zvidhoma. Mama, maizviona sei kuti ichi chidhoma ichi? Chekutanga, mainzwa kutaura, makaziva sei kutaura kwechidhoma kuchinotaura sei? Ndaende pendakaenda ndikabvunzira, ndo akatonditaura kuti muri kunetseka mama, ndazviona kuti uye kwamwaita panapa pane zviri kumunetsa. Ndikati honde sakaona ndasvika pano kudai nditori nedambudziko rendatouyawo ndiro pano. Saka ndiwo akazotaura kuti zvakakugarira. Ndo akazotaurira manje kuti mama, ndiri kuona makatumirwa zvidhoma pamba penyu apa. Pane zvidhoma zvakatumirwa, asi mukati gare muchazwa zvichataura zvezvakatumwa. Zvakazotaura kuti kudii mama? Zvakachizotaura manje kuti ndakatogara tatopedza mwedzi kudai, takatogara masikati. Zvikazi gogo tatumwa ndibhozongora. Zvichitaura iyo baba mukuru edu anozviti ndini bhozongora ngekuti ndakangwarira pamwe. Akati nini ndatumwa ndibhozongora kuti azendaimwopo yemari yemwana wedu yepenjeni yaakasiya. Pazvaitaura apa maionai ranga riri rinzwi chete here, kana kuti pane zvaioneka fizikali kuti pane chinhu chirapo? Panga pane mbeva, panga pane hanga, changa chiri chii? Kuti panenge pasikaoneki mbeya kana chinyi. Pana pakandoita zvepakaita zvoizvo, asi kuti mwakadzime zviro zvese, hapana redhiyo iri kuti hapana chinyi. Mukazwa apo paane zviro zvekutaura, munoti chinyi? Okay. Izvo zvinokona kugarapo, asi isusu hatikwanisi kutozogara. Asi mainzwa manzwi? Taizwa mazwi anochini. Zviri kuramba zvichiitika here zuva nezuva? Zviri kutoitika everyday. Saka rubatsiro rwamungadaro nderwechii? Now that mauya kuredhiyo 26 minutes past 1 pagindi mukindi reDiamond FM. Kuna vachaka kutibata kana kuti vari kutanga kutibata, tiri kukurukura pamwe chete namai Matasva vepamwahamba village kwaChigodora. Vari kutitaura kuti vanetseka ngezvidhoma mukati mwekugara kwavo.